akasvika pakundudza kuti ava neumwe mukadzi achakwanisa kugara neni, ini handichakwanisa kumugutsa kana renda haabhadhari. Abva audza vabereki vangu kuti inini handikwanisa kubhadhara, ndoloja 2 rooms. Abva ati handikwanisa kubhadhara 2 rooms, ndichabhadhara 1 room. Akuya achindithreatena kuti iwe ukaita boyfriend ndoda kuita se, ndoda kukuuraya. March akasvika pakundudza kuti ava neumwe mukadzi achakwanisa kugara neni, ini handichakwanisa kumugutsa. Godfrey ndobva achibuda akaenda kune mukadzi wake wanga naye, wanga achiti ane pamuviri, akanogara naye ndewaakugara naye. Saka panyaya ikunetsa ndekuti Godfrey kana renda haabhadhari. Abva audza vabereki vangu kuti inini handikwanisa kubhadhara, ndoloja 2 rooms. Abva ati handikwanisa kubhadhara 2 rooms, ndichabhadhara 1 room, ndichibhadharira vana chete. Iwe handichakwanisa kukubhadharira, uchaita zvaunokwanisa kuita sekuita. Ndainini handikwanisa kubhadhara 2 room, wakazosara uchipinza chisvikombambo. Ndawirirana ndati kana iwe uchiti zvakadaro aiwa hapana chakaipa. Saka panyaya kunetsa ndekuti iye Godfrey akuya achindithreatena kuti iwe ukaita boyfriend ndoda kuita se, ndoda kukuuraya. Ndosaka ndakazosimuka nenyaya yekuti ndiyozozisa kudaro. Chekutanga mukaona munhu angotaura chinhu chamunofunga kuti ari kukuthreatena, munoisa ripoti kumapurisa. Icriminal case inotosungisa munhu, handiti? Then kana tichitaura nyaya yekuramba kwemunhu, haisi nyaya yekungoti munhu afunga kunoita chihure uku otongoti ndatoramba mukadzi because ndaona rimwe girlfriend. Haisiyo procedure yekurambana kwevanhu. Chinonzi kuramba munhu kumupa token of divorce, gupuro, handiti? Handichakudai amai imi. Matari kuti imi hamuchaita sei? Handichaita. Hamuchaita. Kune vaakudii? Osiya akupai gupuro rekuti handichakudai. Kwete rekubatira kuti iwe unonzi haufaniri kudyiwako, iye achinodyawo. Akachengeta pimbi yakewo yekuti ndakasiya ndachengeta kuno ndichimbononikinga. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mitemo yenyika haidaro. Handiti? Saka maita zvakanaka mamuunza kuno. Vana mune vangani? Tine 3. Vakamira sei? Mwacha wekutanga ane 16 years, wechi2 ane 11, wechi3 ane 5 years. 5, 11 ne16. 5, 11, 16 years. Vana kana ndichiti vakamira sei, ndoda kuziva kuti vasikana vangani, vakomana vangani? Vose vasikana. Vese vasikana. Nyaya yakanaka. Vanga vakutsvaga mukomana. Matani vakwaramba. Munovaziva ramai ava? Chokwadi ndinovaziva. Unovaziva sani? Semudzimai wangu. Semudzimai wenyu. Mungatiudza here kuti makapedzesera kuve navo rini? Semudzimai wenyu. Pamusoro edare. Amai ava nyaya yekutaura zvinhu zvakaitika, zvinhu zvazvina kuitika. Amai ava kubva tichinetsana, tine nguva tichinetsana kubva mashure. Ndefunga muna September ndakatombonetsana, ndakati wakasvika pakutaura kuti iwe hausi pamwoyo pangu. Ndakati saka nyaya dzangu dzandinoita mumashure uku wandiregerera zvakanzi handinofenda handambva ndakuita sei ndakuregerera ndi. Tadaro muna November kandiudza kuti kune murume anondinakira inini kudaka iwewe. Amai ava. Ini handina ndifunga tatoenda kuchechi tese. Ndakatopesa ndakusaenda kuchechi, ndakatanga kuita zvokuenda mumadoro nyaya yestress. Then ndakabva kubasa inini ndichimupana mari, ndatanga kuti ndaikwanisa kuwacha ndega mawekisutu, hembe dzangu ndaiwacha ndega, iye aripo. Mona. Saka zvadaro ndifunga muna March, so 13 March. So 13 February. Zvakaitika. Kwemukadzi uyu ndakabva kubasa, ndakabata mari manheru zvoma 7, ndakasvika ndakamupa mari. Ndakampa 200, ndakasava $10 muhomwe. Mukadzi uyu ndadaro ndamupa mari iyoyo. Ndapa mari iyoyo ndifunga ndakamubvunza nyaya yechikafu anga asina kubika.
ndakabuda panze ndakabata foni yangu chida kubatita foni ndakaenda kumashops ndakanotenga katokeni ke 50 cents akanditera mumashure achitarisa kuti ndikufamba ose ndakamuona ndakaenda mumashops ndakadzoka kudaro ndasvika mumba ndatora t-shirt yange ndatora yemunhu anoenda kumbira pozi t-shirt yangu ingabvaruka ndakuda kubuda nayo chichibuda akabva anditera saka ndiri papolisi padaini papolisi yekupfuka general ndichingoyambuka tara akabva atera mashure mangu zvanzi kuenda kupa handitese kumba kugirlfriend kwakuita kwakuenda ndakati handisi kuenda kumba kugirlfriend ndaenda ndidzosera t-shirt yemunhu anditase ndatora vandatoona pala pandiri pana papolisi ne matauriro angu akuita vanatanga kudzoka kupi kumba ndanosvika kumba kwekwe ndakanosvika iye akabva atanga kufambisa achienda pamberi akanosvika akatora hembe akatanga kuchika nechigero after ipapo zvakandibata ndakatokodza mwana wangu muhombe kuti waone zvekuita ame wako mwana wangu akazviona zvadaro ndiri pakati pokutaura naye akabva andipusha akandibata munomu ndakamira padhoso vanhu vanorovera musana pane kasitubhu kakadai so narovera musana makumbo akaita se akapinda chando akadaro ndobva andirigarira akaruma chibhumwe ichi akaboka maoko daso maoko abva yatonhora akanditi bva panapa asi chabuda bvabva radhoa chabuda chichichi ndobva pana ndoma mabudira ndakaita chi pamba andidzinga achiti handisi achambobuda ndakabuda pamba inini ndichita zvokukambaira ndakaenda kwandakaenda then ndadaro ndapora daro ndakatanga kuenda kubasa every week egega nendawana mari ndaiuya nemari yange ndawana ndakawana $200 kana $100 hafu yacho ndaimupa hafu yacho ndosara naye every week pese pandawanina mari but zvakutaura kuti handisi kubhadhara ndakapesa ndakumuti achakwanisa kubhadhara 2 rooms achakwanisa kupa mari yerendi yakakwana inyaya yekuti angunditi uyu handiti ndina vanhu vangu ndakamutaura sezvo ane murume iyoyo ndiachakwanisa kuti asi kubhadhara rendi ini chakwanisa kutengera chikafu chewana muwana ndo pandakapesa kutaura naye pandakatanga ndakatojamba mwedzi uyu kumupa mari yerendi but mari yechikafu ndaimupa every week ndakaona $200 ndakaona $50 $25 ndiyake $55 ndiyangu ndo maitiro anenge ndakuita ndosvika ndazonzwa nyaya dzekuno kuti tinde nyaya dzakadaro pane foni yanenge ndasangana nayo wakanditsvaga makuseni ndiri pasi pemugodhi foni yangu wakadai so ine pama missed call alert ndakanoona inini wachiedza kundifonera kunga 26 pafoni ndakati ndakaudza timu nangu kuti amai kwaramba undifonera rega ndiri sei ndiwafonera kwangu kuma9 ndakanofona inini foni ichidairwa nemunhu wechirume murume uyo patanga kundituka andituka kudaro ndakarama chifona ndakatofonera maiguru ndakaudza before ndisati ndaita se ndarama chitaura nemurume uyo ndakaudza maiguru ndati apane munhu akundituka pafoni yamaitanya but handizori chi zvekufambawo sei ndakarama chita se ndichifona kafoni kangu kainge kamubudzi kasina memory card kuti ndikwanise kumurekodha handinakwanisa kumurekodha ndakabva ndarama chimubvunza ndobva ataura ndinonzi Ningi ndoshanda kwakati iye munhu aishanda kwandindoshandawo unonzi Ningi vandakata foni vandatanga kumuendera haana kuti anonzi Ningi taura takati akati ndonzi Chipangura munhu iye ati ndonzi Chipangura ndiri jizoni ndoshandira muofisi jizoni kuti unikanganisa basa achinituka ini handina zvakandibata bhozi nezvimwesara itaurwa kukanganisa vari kumba kwako aiwa awa foni zvaiita mambo ndizvekuti ndaifona namba dzavo dzichipinda mufoni make handizivi kuti zvezvi zvafambawo sei ndabva ndamuendera kuofisi vandamusvika ndakataura naye zvakanaka zvanati asi pane chamukuita here nemudzimai wangu ndo mabvunzo andakamuita nezvei ndakati handikuona kafoni yangu iri kupinda kwamuri muchiidayira asi mune foni yemukadzi wangu zvakanzi kuita sei ndaona aibhipa aripo ndandikubhipa nhamba dzemukadzi wangu dzikupinda mufoni menyu zvikumbofamba sei zvanzi kunditina nyaya ndakati aiwa ndini ndikutaura zvinhu zvandikuita se zvandikuona but iwe vanhu nacho andichataura newe handiti uchataura navanhu vachaita se vachataura navo ndabva ndabuda ipapo awa patime iyoyo ndifo ndakaita 30 minutes ava vakabva vandifonera nenhamba yavo ndobva vanditi waruda chi wakatifonera vachiti makazoti chii ndakati nyaya iyi ipapo ndaitone hasha dzanguo ndakati ndikutobva kuofisi kwemunhu wako handiti chikomba chako iyoyo saka imbomira kuti ase kuti nedza but nyaya yauri kuita iyi inechi inourayisa handiti ine munhu wako ndo mashoko andakataura naye uzvo because naye ndakabatikana nemunhu anoziva kwa 2021 munhu iyeyo ndakambomutumira vanhu ndakamutora seya nemukadzi wangu nenyaya yake yeyo akandiudza futi 2021 iyeyo kuti ndapiwa $50 nemunhu anonzi Chipangura chikwereti ndakamuti wapiwa pakuita sei
uyu munhu ngokwa ana kuda kuudzana ani kana family kana ani kana masiso acho kana baba ndaigara semu line nati zvarabata andina kufana ndakachitaura nyaya ndakabva ndanyarara saka nyaya yake ari kutaura iyi handizivi kuti iri mbori papi. So muri kuramba saka kumba makabva rini? Kubva inini kumba takabva muswa 10 February. 10 February. Verengai mega kusvika nhasi pane mwedzi mingari ngotudza. So far ndofunga pane 4 months. 4 months mabva pano. Ndizvera mai? Kudarika minge dza 5 months. 5 months. So totoende pa 4 dzavanoziva. Muchiti kudii nenhau yemusha? Nenhau yepamba yemudzimai. Patime yache uyu ndakanidzinga pamba kuti ndichakuda pamba pangu. Ndakabuda. Ende kubuda kwandakaita through it ndiyandiramba kubva pamba ndichakuda. Kana muchiti pamba pangu mukadzi achiti akudzingai pamba pangu. Vana ndanzonzo mune vatatu. Maisikira vana pamba pemukadzi musina pamba penyu. Kutaze kubereka vana vatatu muchigara pamba pemukadzi here? Aiwa pamba pari pedu tiri tese but akanidzinga. Saka musati kakati ndibva pamba pangu makabuda pamba penyu? Ndakabuda pamba pangu. Yeah. Ndinaye inini ndakabuda pamba pangu inini ndadzingwa kuti ibva pano ndakabuda mama. Saka muri kuti chii nenhau yemukadzi? Mukadzi wangu ndobuda nemhuri yangu. Amai baba vari kuda kudzoka kumba ndimi makavadzinga kapamba? Akanditi handichaita saka anodzoka sei akati aona anomugutsa. Iye anga asisatenge chikafu achibuda makuseni achibuda manheru anditi omona achidzoka makuseni. Pandakazomuteera anga abuda nehembe dziri muplastic. Ndakati kwaumboenda kupi? Pandakandomuteera ndichinomubatira uko kwaaitoenda kwaigara girlfriend yacho. Akati kwaiwe ukuenda kupi? Iye akambokutevera here umba kwako. Ndakati akana zviri izvozvo zvakanaka ende handadzoka kumba. Ndati aiwa kana imi mafunga izvozvo chiendai munoita imba nemunhu wenyu sezvo inini handichaite handichaita. Kana sisi wangu akatoaudza zvakanzi inini ndaona kunondipa mufaro maiguru inini handikuvanzirei mainini aripo ndaona kunondipa mufaro ndokubuda kwaakaita achibva atozodzoka achitora hembe maiguru aripo sisi wangu aripo ndauyazotora hembe dzangu kana mumba hamutorina hembe dzake pa5 months ipapo chero akanzi achiri murume wangu hapana paakadzoka achipinda mumba mubedroom saka anenge achiri murume wangu pakudini asina kumbodzoka achindii. Panzi maenda ka mudzimai munomuda mune musi wamakambodzoka here pamba? Mambo apo inini ndakamuudza kakawanda ndokumbira kudzoka kumba kana achikwanisa kuripa ndokuripa hangu akati kwete handikwanise. So nhasi tiudzei zviripo. Nhasi wakanditaudza pafoni kana mbuya wangu aripo wakatombondibvunza zvakawanda pafoni takapindurana ndisipo pamba wachida kuti titigadzisane but uyo akaramba pamberi pabereki wake pafoni akati achada zvandainzwa pafoni ini. Paakashedzwa nevabereki vangu akaramba kuyozonana nevabereki vangu. Ndaichaurohwa mama because baba vangu andita wada kundiurowa vane mameseji vaisenda pafoni pangu vachiti inda kukutsvaga nyaya yekuti iye anga anotaura zvisirizvo. Baba wake vakasvika pakundita wada kundirowa inini but inini vanga vasina kunzwa kuti nyaya yacho ndiyei pakati pangu naiye. Pavakazonzwa kuti nyaya yacho ndeyakati baba ndopavakadzikama nyaya yavo vana kuda kutaura zvakawanda but ini chandakacha inini kuti baba vakatanga nditsvaga before vasati vawanzwa nyaya yekuenda nekupi. Soka ngatichitaurai nyaya inotibatsira. Amai murume wenyu muchimuunza kuno kudara nyaya hombe amati mimi nhasi ndoda kuti ndiendese murume wekudara makamuunza nenyaya yekuti chii? Inini nyaya hombe yandamuunzira kuno ndeyekuti magariro acho chaiwo handaiita naye haaite munhu wokuti anenge achingokutsvagira mhosva kuti wakadai so ndokurowa. Iye apa iye aita muvhona nemukadzi wake wakati ane pamuviri. Inini kuti ndigarisane nemukadzi iye hazviita ende inini pachangu chaiwo kuti andichengete ndiri hwana anga asingakwanisi.
vana cheko kuti abhadhare school fees chaizvoizvo hapana. 3 vanamba mukutaura dhimi kai 16 11 5 years makore iwayo ka akawanda handiti vamai vachinzivo vakati murume abude murume ndobva abudawo ivo vakazati apa vachati gwozi vaanisambu patamiwa hapa pasina chinhu asi ezvino ndiri munhu weshe wangu. ezvino maane munhu here makarambwa here nemurume murume akandiramba akatoti handichakuda. inonzi kurambwa yakambwa yekupuwa gukuru makapuwa here gukuru akaramba kundipa tati hande kwasadombo akaramba vabereki vangu akamushedza kuti titaurapaka ine munhu anenge asingachade munhu kandi anopa munhu gupuro uchakuda gupuro iro handiti so mukatiudza kuti maanaye kureva kuti muri kutonyengwa muri mukadzi wemunhu ndomutemo zvaunotitaurira kuchivanhu yaita kufungidzira anofungidzire piki rimwe rinaro izvozvi rake raine munhu akamubata kudai torimo mufoni mangu asiri munhu andachitaura naye pafoni kuti inzai ati umwe munhu apa kuti umwe munhu saka but ikakuwa kuti pangura taubva munhu wachona asiri chipangura kuchipangura munhu piki yokureva kuti vanhu vanodanana. aiwa ngotaura proof yangu aiwa piki vanhu vanodanana here uyo makatonobata pasi penhingika aiwa munhu yaakani handidanana ivo ndo vakatogumbatira murume wacho munhu yandidanana naye batika munhu paanoonawo zvinhu zvakamira zvakadai hapana paanozofara oright imi muchionaiwo izvi uyo akatosvika pauzvisa patiktok nemunhu wake vakandiramba inini titaure namai ava tichiwirirana navo ndechekuti vataura zvakanaka kuti aiwa ndiri munhu ndizvechokwadi munhu but munhu ukada kuti uite zvinhu zvisina chirevo chakashata munyika matei tichirarama inyaya yekutanga tagadzirisa zviripo kana zvichifa zvodi zvotanga zvafa handiti mapona kwete kuti tifungidzirane noti zvamune muchiitirana kamune muchiitirana muripo tu kukonana kwenyu mune muchikonana muripo tu handiti mapona saka iye zvino chitiudzai kuti pane mpa here iripo nokuti zvino chamakutotiratidza zvishandwa zvamakuita uya uyo neuko nditimaona rambe muchiona aiwa itai play odhuru vakasvika kutosvisa pamhepo kufamba nedare imba inonakidza kunzi imba iripo kwete imba yekunyengedzana imi vaviri nhasi muri pano muri kudare ramambo tiudzei kuti zvii zvingabatsira zvamati tikaenda kwamambo tinonobatsirwa pamuda kubatsirwa ndepapi ini pandoda kubatsirwa ndepekuti tigare tangobudana iye aite muvho neupenyu hwake indoita muvho neupenyu hwake but dare ramambo manje ndo rinongadaro here kana tikati ndoda kuita muvhoni iwe ada kuita iye aitawo muvhoni dare ramambo ndo ringauye here roti aiwa mama endai muite muvhoni
baba endai muite muvhoni because zvine mamugarisane kani kureva kuti muvhoni yakaitwa kare. Imi muri kuudza dare rangu kuti ndakazoona kuti aiwa ndiri munhuwo kureva kuti muri kurohwawo nekusaidi. Baba vari kwavo vachiitawo zvavo. Handiti makwa musha iwoyo chawakanoipa ndechekuti hatifanirwe kuzodzoka patinosangana tiri mukadzi nemurume zvekare. Saka chinhu chamunofanira kutanga magadzirisa inyaya yekuona kuti ukama hwenyu hwadambuka here, so that muwane chinokupai guidance yekuti kana uyo achiita zvake uyo achiita zvake, kwete zvokuti umwe asara pamba achiti ameno, umwe oenda achiti ameno. Hakuna kwatiri tichienda, hakuna kwatiri tichienda. Hapana imba iripo. Mukwacha akaroora here mumusha? Ngataure gari pano. Iwa ndiri kubvunza. Ndakabvisa mbichana pakasara zvimwe. Ndakabvisa mbichana pakasara zvimwe. Kabvisa mombe ngani? Mombe asati ndabvisa, ndakabvisa mari. Mari? Chaziva kuti ingeri mari but ndikuza tukasara 200 chikwerere plus mombe dzavo 3. Papasara 200 plus mombe dzavo 3. Vamabereka vana venyu 3. Chokwadi. Vane maages handiri kunzwa panapa. Chokwadi. Tikakupai mukana wekuti chimbonotaurai nevakuru vekwenyu. Iwe mukadzi uchiri kumuda here? Mukadzi wangu ndichiri kumuda nemhuri yangu. Amai, muri kuvanzwa here babu? Mai guru ndanzwa pana mai guru ndevapi? Makambovagadzirisa here vanhu? Tsiuranai mamai kana makagara kudai so. Chada munhu ati hachada zvombedzi. Asisandi ndikupa mai. Wenyu munengena. Hata uri pachina kama mbwana funzo. Ye murume aiti chero ndakaendesa. Chero ndaiti ndakatadzira ndakati hande kwamai guru tinogadzirisa aiti handina munhu anotonga nyaya yangu. Ndanzwa mhinduro yamai guru yenyu. Kwanzi kana munhu ati haachada zvakadai. Right, rambai murume wacho tinzwa. Mpei. Soke no divorce. Ufuru kana munaro. Mashinga irama yangu. Nokuti muchauraisana. Matani vakwaramba kumushande kupi? Ndobva kwamutoko. Kwamutoko. Chengeta vana vako bro. Nditenda mama. Handitika. Chengeta vana 16 years mwana yane 2 years kuti anzi munhu mukuru. Handiti umwane 11, umwane 5. Vese vachiri kuenda kuchikoro. Umwari pomana 4. Shingirira. Uendese vana kuchikoro. Une kuona kuti vadyei. Handiti? Nekuona kuti vadyei. Sezvaungochingoita. Pane kuzoendesana kumaintenance. Vese vachiri kukodzera kuenda kumaintenance. Handiti? But kana munhu uchigona kuchengeta vana vako wega kuti kana pamari yako unobhajeta kuti ndoda kuendesa mari kuvana. Handiti? Then mamaiwo munotenderwa zvekare nemutemo kuti uyo achichengetawo vana imuchichengetawo vana. Handiti? Apa ndagara ndiri kutongochengeta. Iye chaiwo mwedzi unowo chaiwo aburitse rent kana chikafu apana. Apa mwana muhombe ari kurwara. Ndamuendesa kuchipatara ka 3 cases. Hakuramba utoburitsa mari yacho yekuchipatara. Imi kana matoburitsawo kuti magona kuti mwana aende kuchipatara. Mune magona. Murume ndewenyu kutadzirana ndo kunozouya. But munomuziva rekodhi yake kuti anayo here mari. Nekuti mari aizowanikirana kuti matadzirana. Mune nhoroondo yekuziva kurarama kwenyu naye. Handiti? But munyika umu varume vakawanda vanoda vakadzi vevanhu
vanoda vakadzi vevanhu vakazvigarira pamisha yavo zvakanaka. Mubate mashoko, varume vakawanda vanoda vakadzi vevanhu vanenge vakazvigarira pamba pavo zvakanaka. Handiti mawana ndo kuti muone kuti nyika kuti muiprove kuti muione kuti yakaipa, munoiona kana imimi marambana nemurume wenyu sezvamaita izvo. Munhu akuziva kuti every expense ndeyangu, anobuda pachena kuti muzoziva kuti aiwa takurarama here naye munhu iye akadini akadaro. Tine urombo kune vanhu vanozourayira dzimba dzavo kuno kwandiri kuno, asi imba chinondifadza ndechekuti kana isipo inonetsa kuti ivepo. Handiti nokuti mukagara makati umwe aruko achiita zvako achiita zvako, umwe neumwe anenge achifunga zveumwe kwaari ikoko. Handiti asi mukapedza zvinhu zvenyu mukapanana mukana wokuti iwe chimboenda ini ndisare, kana kuti indakuenda iwe usare, zvinokupai kuti mudzidze kuti upenyu hwatiri kurarama mukati umu hwakamira sei. So ndapedza nemi. Next court. Amai mazvindo.